Asi bhuku rababa kai. Rababa zvariziva. Tichiti yawashi. Iti yababa, iti yamama. Asi baba yakira mwa futi. Sumastaki sasa. Wanopina mjomba. Denge wasvika. Vamukazi. Vachida mari joka. Vachida mari je. Si? Sawada kucheka. Mwana kadungu. Kucheka ari kweza munomu. Nomwana kadungu. Mwana uyo. Mwana saka aka singa sikita kamushide kune mwana uyo. Vamwa zvenazi. Nguvai. Aniya mwa akana. Ah. Nazona kushika mu abana. Cheka. Vakabata video vachangosika. Oh. Zvirisisi guys for the people. Microphone yadzoka. Tati danidzirai vanhu vese vazviwe kuti muri kutaura. Vanhu havana kuzvijaira indi ndatojaira. Hwirangu rajaira kuenda kuri. Ava vamunoona ndivadumbu. Vari kuenda nezviyo kundokutura. Ndonga ndakamboradza zitende rimwe rinokuturiwa zviyo. Ndichazondokuradzai zvakare. So uya kuno noshi. Toda kuenda uko kusaidiwe. Mama matokutura. Makutura. Renyi mutara. Kakuita kuna baba uko. Anyautsika. Noshiti anga achicheka pano. Ndakuratidzai muchekerwa unoitwa zviyo. Hamunozviona. Hamuona zvakaita zunhu iri. Ndini ndiri kukudzidzisai vanhu vaMwari. Ani munoona kuti chakareba kudai. Haugoni kuti uchekere apa, haugoni kuti uchekere apa, haugoni kuti uchekere apa. Unochekera kumusoro kudai. Ndo zvaunoita. Hambozviona. Ndini ndakutohavhesta zviyo. Zvamunoona zviya zvatakuzobika sadza. So isusu hatina chatisingagoni asi kungoti tangoita yodi usimbi. Saka kazhinji kachoni vanhu vanoprefer kuzvikohwera because hamuona zvinhu zvakaita sezvizvi. Vazhinji vemaricho vanogona kuwa usimbi kukotama kunonyangadza sei. Ndakure mbichana. Saka zviyo zvizhinji if you are not careful ukatora munhu wamaricho unogona kungotora zviri pamusoro. Ani munoona zvakaita sekoko kuti mbembe. So iwe uri muridzi unogona kufunga kuti munhu watopedza kucheka izvo pamwe ananyatsokupedzeredza nekuda kwekuti hani maona pamusoro ndikadai izvozvi ndikacheka apapa hamuona kuti patoklika kudai pane patoklika ndikacheka zviyo zvavo zvose zvakati togo ndo zvandangokuradza example chose chakati togo ukakwanisa kuchicheka sezvizvi sezvandiri kutoita izvozvi unocheka woisa padivi wokanda mubhaketi rako kusvika razara hamozvona. So vazhinji vemaricho kuzokotama kudai achinonga izvi uya padhuze uchiona achinonga zviri pasi pasi kana kuti zvakarereka sezvizvi seichamukuona nditi chakarereka. Iwe muridzi wemunda unogona usazviona nezvitoko izvi havagoni kuti vazviite vacheke vachikotama sezvizvi. Saka zviyo zvako zvizhinji zvinogona kusara mumunda kuna vaya vanofarira kurima zviyo. Ndomusaka muchiona vanhu vazhinji havafariri kurima zviyo. Zvine lebha. Chokwadi tisingadi kureva nhema. Zviyo zvine lebha. Ndosaka wakuti sadza racho richidhura. Hambozviona. Handiti vuya uone pesa apa pakakotamira. Izvi zvose zvamukuona izvizvi ukaisa munhu wamaricho anogona kungosiya. Because uchagona kukotama haugoni kuchicheka wakamira. Chose uri kuita patience uchicheka one.
1 kusvika wadii wazvipedza zvose zvakakotama zvose izvi unocheka 1 zviyo zvinogwadza kurima vanhu vaMwari hatidi kurerera nhema saka vaya vanotenga ndosaka muchiona kumbare kuya vanhu vachidhurisa zviyo tarirawo nezvakaita munda wese uchiteera 1 chimushongoti sezvizvi woisa mubhaketi wadero kana razara ndoda kuzokuratidzai futi kana razara rababa mheva razara isi toekera chimboenda pana baba vambonoratidza vachiitawo chimbotaura iwo sokutaura kwazvazviita zviyo zvorwadza kuzvirima kubva pakutanga kukusha obva mukukusha kurusarura kuti ruzokwanisa kutasha muite nhangari dzakati wandei zvinotore nguva yakati zvoda futi patience ukashaya patience hakuna chinobuda saka chozoita nechekuti icho mukarurima pakutanga musakura rwakutanga mapedza kusakura rwakutanga mopinda rwepiri kukliya muchiona hamuna kana bundo mune meso kutaripo munozohavesta zviyo zvenyuka hazvifanirwi kuenda nesvina yemapundo akawanda saka method iripo ndeyekuti dei kuri kuti hatano ufumi hwakatiwo taingorova necombine harvest inasisa zvaita combine harvest areduka ibanga saizvozvo zvinotoita ndoungati izvozvo saka zvatosara zvakadai handi mune vana imomo zvose izvi kutosara ndinde ndatosiya ndiri munhu wemaricho ndiri kumanyira kupuhwa mari yangu zvatosara ndosaka muchizoona katiita basa redu kujaira perfection saka une uchida kudzokorora unoti hapana zvasarira here saka pesa panodzokorora then toda kudaiwo ndoda kukuratidzai zvinozoitika tako handei kuna mamoko ichi chikanga ichi uyapa uchiona zvandikuita chikanga ichi handitika wotsikirira seizvozvo right hambozviona saka ukatsikirira ndinoona bachitsikirika zvokutozara bhaketi saka mabhaketi iwe akatokosha handechina kune kuna mama uko tora chikanga changu ichi hambochiona oisa pamusoro chikanga ichi because hatigoni kungoita pese pese pauyu pakukuturira zvondokuturirwa uko hanozvona vandowadumba mwana wadumba madzakwa nguva yemunhu ana madzakwa ini ngekuti nguva iyi tauraiti tichimbotocheka panapa ndo zviya zviyo zvamakaona zvakazwiwa zviya zvinotanga zvadai kukusha kusakura kuzocheka kuenda kumba totora zvemushoya ndo watinozotswa tatswa tokanga takanga topepetazve kuzwana rinzi saza renge rabva nokure madzimai muzosamona takuti tinodhura hatimboranyi kudhura izvo saka vaya makastoma vanoda kuzotenga zviyo zvesadza kunana mama ndo process yacho iyoyo haisati yatopera apa tiri ndongava pakati pekuita bhozi pavanozvikusha zvobuda zvakawandisisa kuita mazikomo nemakomo so panozo isusu kana totora vanhu vemaricho kunoku pane 1 mumwe mukomana wokwadhikiso makore nemakore ndiye unoyazvosakura ndiye anozvigona nditi ehe vamwe vese havazvigoni vanoresha saka iye ndo watotoziva totomubvunza kuti haasi kuda maricho here gore nokuti unozvigona kuzisakura asi vamwe wozodii wozodzokera kana baba varipo baba havanzi kuda vanhu vemaricho muzviyo baba is a perfectionist vanamba vachidzokorera izvozvi rakatoita lake bundo ramunoona vaigona kutodzokorera izvozvi papa izvozvi mogona kutosakurwa izvozvitiwe vachicheka vachosakura hambozviona so now kuti bhazi ukasiya futi zvakadero zvisina kutsaugwa hazvibudi zvakanaka kuno kune zvidhongi gaisi zvidhongi zvinorwadza so inotaona majombo kuruma ndandakavata ndabva ndapfeka mazijombo I think aishandiswa mukuchete wabvisire majombo upisa right inini ayo majombo vanhu vazhinji kumaprojects uyo wadumbu ine kwacho kwarikubaiwa kwacho kubaiwa kumativi mana
right? So guys, for the people, most of the people chero unobata majombo kuno manje kumapurazi kuno vanhu vanoshanda vakatopfeka majombo nenyaya yekuti machakwi nemamwa nechi kufamba kuti ndinde kutokutura nekukucheka vanhu nopamba pane esini wopfeka ikere ndipe majombo ndikubatire tine masiyoko because hauzozivi kuti wamasiya pachi. Alright. So ndo majombo angani anoshandzwa kupisa. Saka ndaona kuti anogona kuzomashaya kuti amasiya pachi. Ndochii. Uyu ndo muzambiringa nyimba pa. Unawe vana mazambiringa nyimba. no sataita Hausataita. Atonge magrapes vakati. Wakakura muzambiringa nyimba. Mazambiringa nyimba. Version yemagrapes ekumusha anoryiwa nditi aripi right harimwamaona zvaakaita ayayo ndo anonzi mazambiringa myemba asati atokura tuchiri tudiki kuti masekesa imwe version yemauyu asati masekesa bhozi anenge ariyo waiti pamukati anovarira ukamarya waona kuti pafambwa distance ndopatinga tichitukira pano wozviona manje indoendodai right iyi hipi redu iri ramuri kuona vanhu vari kucheka uko kwatabva uko hipi redu vanhu vari ukoko ndoko vari kucheka vari hamozviona manje kumanhanga andisati ndagona kuti ndindeko kuti ndigona kuti manhanga arimo acho akawanda sei hande zvinozi kwadi kupfeka majombo kake indoda zvinotumburira hana handida akaibva kudaini tafambira chimwe zvewo saka ndodini hadu emunoma haana kuita manhanga kune machakwi enyaripi akaita kurudza anotoda ngoro yekusenga ziguri icho cheicho ihona shangwari manhanga ari kuno baba zinhanga rakakura iri hona vanhu vandotenga manhanga ona maichero ndibatei maclients macustom izvo zvitoko izvi asi chinonaka ichi ndozvopfudukira izvi chakatoora ichi ende type yaka vatounganidza hona mazinhanga guys kukura kwaakaita akura manhanga kura chaiko vari kutani vachiisa pa1 place handiti saka ndimakachita anga ari mumvura ndenaro nerimwe iro ndinochitenherawo zveiro aiwa kungoisa apapa mamwe ari ukoko handei next azanzi mutores aiwa ngotora mapuriyasi iro akura